0719-100404. You're free to come online on WhatsApp as well with your contributions to what we are discussing. You can also catch this live on our Facebook page, Capi Talk 100.4 FM Harare's Heartbeat. Zigor, Ndiribo, how are you? Doing good. Yes, my driver was late today. I don't know. We don't want an excuse. Just tell us. Just tell us you are here. We're okay. I like the part where you say my driver. Prophet Zigo. Yes. So Zigo, I would want to find out from Zigo about all this. Prophet Emmanuel Makandiwa, I hear he's under fire for claiming that sleeping around does not take away your anointing that you have. Yes, he was really under fire and he had to come up with a follow-up sermon to that. Because my man of God, hits man to feel when they say something which a lot of people would have perceived to be off. My man of God, want to swing. So what Prophet Makandiwa said is, there's no girl who can take away my anointing, and sleeping around does not take away the anointing. Contrary to my popularly held belief, atakakura tichiziva kuti sleeping around is some way your anointing. Kunenge kurunzi kusatendeka semunhu waMwari is the last thing kuti toenda ku present worship chaiko unenge uchinza ukwanise kuenda if you are someone who is sleeping around. But Prophet Makandiwa came with that sort of revelation or something like that, and he said sleeping around will never take away my anointing, and it cannot take away anointing a man of God. And if you can show me a girl who can take away the anointing. So social media, the public was awash with criticism. Prophet Makandiwa varasika, Prophet Makandiwa varasika, Prophet Makandiwa wangambodaro. So vakabva vapa explanation yao, but as usual inini Zigo ndinenge ndine my own revelations to that. Ameno, did you come across it? Ndakachiona. Inini pakatondiremera pakataurwa navamakanda kuti hazvibvisi anointing. But ndochivika against the body ka. But this is the body inotumirwa mweya naMwari kuti utaure. And zvinototi Mwari hadi chakasviba paside pake. And how can the same God still use you after that? All right. So there's a biblical explanation to that. I think it's Romans 2:24 or Romans 1:24. You know, for the gifts of God are without repentance. What it means is, if God gives you a gift, He does not take it away because you have erred your way. You remain with the gift. Chipo unoramba uinacho. Ndosika mchona tine vaprofita vanocheka chaizvo, but vanoramba vaine anointing. Andifunga kuti inenge ichiri anointing. Inenge yachi. Anointing is, you remember Samson paakaedza sadane nemhando dzakadai dzevakadzi, akadanana newaidanana naye, and then vakagerwa bvudzi, and then simba rakapera. It means when you ukajamba po chapa nechaudzana Mwari simba rinopera. We know what is good about the example that you gave. Samson simba rinaupera the moment that he started dating Delilah. He was dating Delilah for quite long, and that lady was not of their Israelite Jewish tribe. Angatori forbidden kuti ma Israelites mamusingabvumirwa kunodana nechi, but multiple times vaitodedzwa vanhu achitobva mu base obva to performa basa raMwari. Saka anointing yake yange iri mudread. Mwari hana kuisa anointing mumuviri maSamson, akaisa mudread. Saka dread ranga rakatakura anointing ndo rakabviswa. Handi mungumbaona. I give you another perfect example. We have got Saul, not Saul of the New Testament. Saul king, that's tall handsome guy. And it. David was actually anointed when Saul was still a king. And God had literally said, this one, ndam reject. But the moment that David paakawana mukana wekuraya Saul mu cave, and what was his excuse? Muzodziwa waMwari. Even after he was rejected by God, akaramba ari anointed. That's why kusina word rinonzi, handi kune word rinoti appoint, but kune disappoint. Kune word rinoti anoint,
but hakuna disanoint. Handiti, if you are anointed, you remain anointed until the day you die. Saka maprofita nemapasta nemachiva tiri kuona izvozvo tinoshaya kuti uyu muprofita uyu koyo madotcom ake ari kutotenderera around. But same profita yeyo ukati akunhongere tsono, same profita yeyo ukati akudzingire dhimoni, same profita yeyo ukati akuparidzire. But you know what? I think level yemaprofita tinozodzikira papa iziko. Unoziva demonstration of power yakatanga ichiitwa nemamwe maprofita, they can't do it now. I won't say names, but you know ndikutaura chokwadi. Demonstration of power vaiita kudhara yaita kuti vaita vakabata pasi churches, they can't do it now. Inini what I think, and it's not like the anointed has left them, but maprofita they are no longer walking strict and they are no longer with the zeal that they had before. So what is happening is kuti anointing iripo asi kuti munhu kazhinji kacho ndokupa what was happening before. Do you know kuti maprofita kudhara they would go kugomo vachinorara variko 3 days wobva vazoya kuchechi. They would do prayer retreat, they would do service throughout the week. Izvozvo maprofita ari kuparidza musi wesunday chete, and then throughout the week anenge ari kumadhiri. Do you mean kuti it will remain the same? Vachitoparidza muchechi vanenge vakatononokerwa. Do you know kuti kudhara chechi yanga isingapere? Kudhara chechi yanga chechi ka maprofita anenge ari neziu neshoko raMwari nekudemonstra nechi. Izvo zvinongonzi gaga. Let me pray for you guys before you go. Vanenge vadaizenda ma1-on-1. Not ma1-on-1. Ma1-on-1 hazisina mari. Maprofita ane mari izvinozvo. Vari kuimboiwana upi? Zvavari kuita maprofeti vakanyatsokunhongera tsono kana vakanyatsokupa breakthrough kana chi, vanozoti ko madhiri uita madhiri api? And then imimi vatendi muchipinzawo profeti mudhiri. Alright. Right now with the 100. Prophet mashareholder. Ndosaka makusawa muchirumboona here ma midweek service. Muchirumboona. It's been long. Muchirumboona ma Friday all night. Muchirumboona ma night of thunder. Vakomana vanenge vari madhiri. Vanenge vakumadhiri. These maprofeti mahombe with no exception. Ndozara nanga disigwa nema favorites ake. Apa ndotaura with no exception. Muchirumbowaona. But one ari kuzviita. What's that? Funny enough, I'll tell you Java is doing that. Aiwa, Java has always had a different work ethic. Iri programmed. Do you know that Java tina ye munomu muZimbabwe? Munoona kuti tsamba ngenge imesa ndiri. Then after 30 minutes ka mama ona his prophet Passion Java is live. Vakuto preacher. Munongo share 2 minutes so. Vakuita zvebasa. But kutara vedu vazhinji ava. Ndosaka muri kuona kuti a vacuum now has now been occupied. Vacuum iro ndo rakupinda ana prophet Michael Selo, ndo rakupinda ana prophet Kuda Jose. We're going to talk about that. But Zigo, the issue of us not having my midweek sermons and what is it about the team rinenge ramboenda kumadhiri, or imimi vacho varuda kunoparidzirwa shoko ndimusisina nguva? You've got so many commitments amuri kuswera muri zvokuti anopedzera kuti it's pointless for me to do a service. Amuyi. There's so much hunger and zeal for the word of God. And mungona zvandikutaura. But izvezvi nguva titori nayo yekutoteerera shoko raMwari. Shumba unomboziva kuti manamatirwo anoitwa ini ndisina kana koine manamatirwo anoitwa munhu ane mari zvakadosiyana machechi aya. Zvari kutaura zviko zvokuti maprofita ato mashareholder makambani evatende. It's true. That's where their money is coming from. So vanhu zvashumba zvokuti unobhadhira $20, $30. Ofunga ndowana 150 zuva rese. Pera kumwedzi uya anowana 30,000 onipa 20% yangu. With $100, you cannot secure an audience. Kuti uwane audience, a man of God, a major man of God here with $100. At least Robert or something like 5, 6, 7. But at the same time hazisi zvakanaka here kuti vasvike over point yatinovati vari kushanda pano kungomirira chegumi. No, ndozvandoti zvinhu zvese zvinoda balance. Handiti, if God calls you, God will take care of you. Pone kamushandiro. Ndimona zvandutaura. Izvezvi mafundisi ka atongofanana nesu kuenda musi weSunday kuchechi. Uvechi kuchechi kwaitonzi ndokumba kweminamato, ndokumba kunobatsirwa munhu wese. Ndopandiri kuti I'm using example yaKuda Jose. Kuda Jose afila a vacuum. Yanga yasara ya empty. I directly equate it kune zviri kuitika muZim dance izvezvi. Ipapo pari kunetsa madedido izvezvi.
waiparonetsa madedido because ana Enzo Aisha ana Bazuka na Pumako vakasiya Zim Dance wakati zvino zvatamboita takumboita andiketete papatsara paine vacuum ana madedido bva waya bva feel that vacuum and muri kuona that is Enzo Aisha andimona that is the same iyo yekuti major prophets aita midweek service aita live aita one-on-one aita chia nditi now they are no longer doing it, which means that the flock will be hungry for the whole week andimona izvezvi anakuda Jose naona na 7 anenge watopa pa church vachironga machia pamwe avasati vane madhiri kuda Jose one-on-one yake aibhadharo ndiye mahara ane ningi yake yanenge ainayo kudhuze neKwaterfalls uko people they come ukasvika ipapo chinoda kuona prophet vanenge vachipreachira vanhu vachinamatira vanhu vakagara panze vapedza zopinda nawo muroom kunoita one-on-one foot the man does not eat angara vaine nzara muromo unenge wakachenuruka all the time naona muromo unenge wakachenuruka unotange uchangovazora iwewe ndopandi kuti that is a mark of a prophet achiri kutora basa iri very serious. Unoziva kuti tinache now muno muZimbabwe pane mumwe prophet asikatomboda kuti andibate musoro. I'm selective. But ipo pakunamata munhu anofanira kubatwa musoro here. Damambunza kuti why? Same suda kubatwa musoro. Ngusene nini? I'm selective really. Munochika kuti zvinobuda. Aiwa zvibude. Tenge takafanana all right. Talking about that, let's move. We've got 10 minutes left now. Zigo ndakaona on social media waenda kwa madzibaba Masango amene kwavaita church ku Mount Darwin. Ngozi yakabuda, right? But ngozi ainzi mushonga wengozi kuiripa ndizvo? Yes. But ndakanzwa pavaitaura ipa vachiti iwe ibva pano chibva pano. Chibva pano. Isati aripwa. Yeah. How does it work? All right. I'll give you an example yemwe madzibaba ndakaona anonzi Mutongi. Anonzi Baba Mutongi. Right, anzi ngozi isusuka. Anzi tombona izorodza. You watch the video. Yeah, anzi tombona ipaka toitaura kuti tichazokudedza mira timbita tiri kana ta ready for you tichazokudedza kuti chiuya tikuripe. Aba wetu rakashandiswa anzi tonomboisa mushelf. Toisa mushelf. Officially my imagination is wild. Ndaitona shelf ngozi chimbotorwa mbogara mushelf yombomira. Antozoyadeda se. So iripa. So apa Mutonga iti airipikira what was he saying? No, inoripika but kana takuda ike zvine zviri kukutambudza but atisoti kutambudza kuti life yako iende mberi saka takumboibvisa ngozi yatomona ishelfa izvo zvauna mari hauna mari kana wazova nemari hauna mari yekuripa tozoturunura kubva kushelf kuya kuti chiuya tichikupedzera ngozi dzemazano ka dzakunzwisisa ukeni reason nazo. But what's your take on madzibaba Masango in Mount Darwin about ngozi? All right, madzibaba Masango, I went there on a fact-finding mission. It's the journalism observer. Icho chatanga self-raising. Icho. All right, tinaye self-raising flower muno. So madzibaba Masango zvavakaita vakangobata tsvimbo yawo vavati ndatiti ndiri kuimba panapa. He started singing and saying muchaona vanhu vachatanga kubudirwa panapa. And all of a sudden takatoona munhu akutokambaira, munhu akutochema, munhu akutomanifesta demon. Akuna manifesta demon, munhu akutanga kutonamatiro, munhu akutanga kutorova vanhu. Bayatanga kuconfessa kuti ndiri ngozi, ndiri kuda zvakati, ndiri kuda kudini. Baba vari namatira kuti buda. Hold on ipapo usati waenda kumberi. Pauti vakabvara demon ndobva ratanga kumanifesta. Ngozi demon here. Inini kwandiri kana tiri kuchechi kune language yeko. Saka ngozi midzimu nechi kuchechi anenge ari mademoni. Animona. But kuchivanhu it's an avenging spirit. And muri kuona. Saka let's just call it a demon. Okay. For the sake of the church. But for the sake of chivanhu it's an avenging spirit. And ukatarisa muBible unotoona kuti pane pamwe paitika nge parikuitika kaungozi like muchiza Mwari pakaudza David kuti tora vana va anjazati ndiani angauraya vanhu before avanzitora vana vake vasungirire vese ndokuti famine itese ipere yanga itori ngozi iyoyo. Saka ndopandiri kuti madzibaba Masango vakadzingawo demoni
something that Apostle T.F. Chiwenga failed to do. Aizotaura wege zvisu atidi ondo dzakwezi uri kweritesh ndoda kunyatsonzwisa pauri kuti wewe vakatadza. Has he tried to do it? Yes, I've got videos of him trying to do it. Vachiti buda mukadzi achidai anozati munhu akanyatsotrya ukanyatsokana the last desperate level yekudzinga dhimoni ukaona pabuda aka pamunhu apa uzati raramba. aizosu atipo. Alright, saka kuchurch kana isusu kuchivanhu zvichinzi mushonga wengozi kuiripa kuchechi ichidzingwa inodzingwa zvobva zvaenda zvachose here? No. Zvakaitwa manje ipapa namadzibaba Masango ndo same zvaitirwa nababa Mutongi kuti ngozi inenge yakamboiswa mushelf. Because after that vakazoti hama dzake ngadziuye mushonga wengozi kuita sei kuiripa. So I will direct you on the step by step that you have to do kuti muripe chi ngozi iyi. Sky papa ngozi yakangoiswa mushelf confirming what baba Mutongi said. Kuti ukwanisa kumboisa mushelf yombomira. But this is not new. Indoenda kumatarika kwachifu Mutasa pane ngozi mwana ibudirwa nengozi. Ngozi kana iri yechokwadi inotaura namambo. Because mambo is as much spiritual as a traditional healer. I saw as that anyone. one. Yeah. So kana iri yechokwadi inobvuma kutaura namambo. Ngozi yakatotaura kuti ndiri kuda mwana musikana wekurondera mukadzi. Ikanonzi namambo aiwa hazvichabvumirwa nenyika. Tsvaga zvimwe. Ndo payakataura mombe. Pawatanga kutonegotiata nayo zvazvo zvinongoitwa banana golf zvekuti unosvika kuti ndine $10 kunzi aiwa akawandisa 15. Aiwa yaita shoma. Ngozi yakasara yapa 8 mombe. Yasara yapa 8 mombe. Vawirirana namambo mazuva aichabhadharwa ngozi iyo. In that period ngozi iyo yauraye munhu. Ngozi iyo hapana zvainoita. But kana zvayataura kuti ndo zvairi kuda zvakaitwa inobva yazorora zvachose. Inobva yatoenda zvamuchose. Kana iri ngozi yechokwadi. Kosei because panouya when it comes for example pauri kutaura pamadzibaba Masango in Mount Darwin, this lady was possessed and then the fact that it was possessed, it means it wanted to speak. And it even over vairambidza. Ko vakadii kungori kuti itaure zvairi kuda and then over vaipawo instruction iyoyo kuti aiwa chimbomira. Vanenge vada kuzotaura nayo ku 1-on-1. Bosi pavanhu ngozi inogona kuonererwa. Kosei pana mambo Mutasa kana any other mambo isingaonererwe yange iri mudare ramambo. Saka apa inenge ichiti handisi mudare remandiri hamuzirimo. Because mambo muhombe kaudarika maprofita. Mambo muhombe. Handimoona. Saka mudare ramambo ndo munoperera chi zvese. Ko inodii kutaura ngozi yacho ipapo kuti aiwa iwo waita mudiki ndiendese kwa mambo ndinotaura. Aiwa. Apa manje pana Masango it's not like akaita mudiki. Handimoona. Asi kuti nyaya yacho aikwanisa kuipedza. Kana family ichingobvuma mastep anenge ataurwa naMasango kuti ngozi iyi munoipedza so and so. So ultimately tinogona kutaura zvedu muchechi semaprofita asi vanozviziva kuti kuguma kwayo uchaenda kuchivanhu. But manje kumachechi manje asina nachiremba zvakafanana nemachechi edu isusu contemporary churches. Ngozi inogona kutobuda ichingonzi idhimoni uchingonamatirwa obva tange zvaenda. But vanhu muchipera kuti asi kufa because they deny simba rechivanhu. Uri kuti simba rekuchechi harikwanise kubvisa ngozi here? Simba rekuchechi? That's what you're saying. No, haribvise ngozi simba rekuchechi. No, kana paine waunoziva iwe wakauraya munhu zvikapera unonduza. Saka uri kuti kana waenda kuchechi inenge yamboiswa mushelf. Kuchechi unenge uchinosimbiswa uchinonamatirwa nekupiwa. That can be like chased away ngaive spirit. Avenging spirit. You look in the Bible kuti payakaitika Mwari akati chii. David akanzi naMwari handiti enonoita sei enonotora vana vemunhu akauraya akavahenga pazuva vese Mwari paachibvisa famine. Ene ndo patinotozoti iwo ma-avenging spirit iyaya they are actually God's police. Why? Aiwaka ndakupa example muBible. MuBible Mwari pakauya famine pakauya denda handiti David akachema na Mwari. Mwari haana kubvisa
akati let's first deal with that. All right. It's now 2 minutes before the news at 9 a.m. This time check is brought to you by Surge Energy Drink. With Surge, you don't need wings. So Zigo iwewe. Anzi ngozi chi varume when the Bible says the dead know nothing. Kuti ngozi chi. Kind of the Bible Associating God with those spirits again. Ndopa tiri kuti. Zigo. Inzwa munzwe. Isu tati ngozi muchirungu inenge inzi avenging spirit. It's a spirit which comes for revenge, to hold people accountable. And it does not necessarily mean kuti ndamai wako. It's the spirit of the dead. Aiwa. That it's a spirit of the dead. That it's an avenging spirit. But I say munakafa. Obvious. No, onai. Diani. Ashtosha ngozi I anditi. It's an avenging spirit. We didn't say kuti it's Zigo who is coming back to avenge. But avenging spirit. But iwe wangwa spirit yako ingaite avenge uri mpenyu kai. I don't it's your avenging spirit. It's an avenging spirit. From who? Ndopatiri kutika that should be God's police. Anurubabara. We gave an example in the Bible. But when even though it's an avenging spirit anika, but iri kubuda kaichitaura chiti ndini ndinonzi Peter ndakaurawa. Yataura kuti I am Peter. Those are the actions of an what? Of an avenging spirit. Yet the Bible says the dead know nothing. And we are talking of the actions of the dead. All right. Not the actions. Let's hold it here. We will continue with this one next week. Tomtsvagira mufundisi apa Zigo apedzera ada kuti nyebera. Aiwa, akuda. Okuti ngozi ashande. Aiwa. Aiwa, akuda. Chimno that chino